views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Ladies and gentlemen, this is a moment of vindication. Pataizvitaura vanhu vaitituka, vanhu vaitishora, vanhu vachiti tiri zvigananda, vanhu vachiti nyomba. But isusu sePoint 5 Creative Studios tanga takamira pachokwadi, nanhasi tichingori pachokwadi. And time we always tell. Kana munhu ainyeba, kana munhu anga ari mubogus. Zvamanje manje pane maaudio abuda apinda mucirculation. Varitaura izvokuti Saruwaka uyu arapo. Mari dzataita akaba dzese dziadzi ichokwadi. And Saruwaka akatenga mota nemari idzodzo, mari dzaComrade Nyoka Yemabhunu. How do you feel munhu ane normal sense, munhu akakwana kuba mari yekuti ibatsire mumwe wako ari mujeri? Right now vari kutaura kuti varoda kuzviona kuti mari idzodzo tichadziresa sei, mari idzodzo tichadziita sei. Ndakambotaura ndikati if Gambako and Saruwaka they want to help Comrade Nyoka Yemabhunu, it's easy. Ma accounts vanawo, ma details vanawo. They must just post on their platform. But them, they want to be involved, they want to be in forefront. Kuti vabe futi imwe mari vaodze vanhu moyo. Zvinhu zvakangooma, zvinhu zvinorwadza. But ndoda kusiya muchinzwa maaudios muzvinzwire mega kuti chii chiri kuitika, zvakafamba sei, uye zvii zvichazoitika, so that you understand. You get the sense, you understand. Saka listen to the audios. Munzoti maaudios ari kuti chii uye zvakamira sei. Ndonyaya yanga ndingoti nayo zvamanje manje, rega ndingobvisika panapa 2 minutes. Musatombomsiya kuti mungamusiya angaita sei. Hakufani kutombomsiya kuzoti nawo ndimangosara hope yake. Kana muchamukana muchienda mapandrisi muchingotaura kudaro zvinokunda. Ari kutorwadziwa nazvo, asi kutoda kutoti mari iyoyi ungani. Ari kutoti because I remember kune imwe guku rake aitotaura kuti vanofunga kuti vanoireza nei mari iyoyi. Zvakandirwadza, handidi kunyeperera. Ndakabva ndaita pull out magroups akawanda andanga ndiri ake. Ndikati naye munhu angataura zvinhu zvakadai so iye munhu ari kusamba shwari mukati. Maiti nyika yakazara vanhu vari evil, nyika yakaoma. Inini chakazondirwadza ndechekuti in most of these groups aingoshora imi chigananda saka aibva atuma vanhu jandi endai muno mutupe. So inini pekutanga ndakatombofunga kuti imimi you are a bad person. But going forward manje ndakazobatikana ndikati munhu yaramba achingotuka achingoti zvone stola haite stola akadai so why? Saka taitotumwa sinzi endai mumagroup, but inini hangu handambobvira hangu ndakaenda kuzi Holy Spirit yakatonyatsoндudza kuti no tinonyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei, because ndanditori mupenyu kuti mukomana uyu angasunga. And he was telling people kumainbox kwavo like akaona kuti maybe his followers stay anotoenda kuinbox unokudza vanhu vava musavatedzi zvigananda. Saka vanhu vakanga vakuya, I think mbofunga makatomboona mamessages muchitukwa nevanhu kunzi muri chigananda. But it was him ari snake under grass. Aiwa mukomana uyu ane mwoyo wakashata, ane mwoyo wakashata. Do you know kuti ndakatozovhunduka paya ndakazonzwa achitaura kuti akatenya motikari. Because I know him akazozvidza atenya motikari. Akatenya motikari just the time iyoyo yacho yaita fundraising. Iye nemamwe maadmin ake. Nemumwe admin wake wacho akazonetsana musi uno ndobva vanyandurana, saka admin wacho anenge ada kutomuputitsirawo masecrets ake aibavise. Mari nechitema. Asi apa akaita hake utsinye because mukomana uya ane nhamo yaari kuona jerika akaroyi hake. Mukomana uya ane utsinye. Inenge chakazonyandikuwa ndechekuti pama issues ake ese aitaura it was all against you.
Then people ended up kuenda vanachava mainbox penyu vachipopota but inini handina kuzvifarira chaiva kana munhu wacho wauya kuda kubatsira munhu kwezvi zvekuzopota uchitaura kuti uyu adai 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 zviri kubva kupi ndozvinhu zvakazondibata izvo zvokuti sa munhu asi genuine lo because dai anga ari genuine aingostika to chii point yake yekuti ngatirambe tichibatsira nyoka at some point ndakatombomuudza munhu yandikati kwainuminda maakubva papoint yekuti tibatsire nyoka zvikanzi handiti nyoka wachona akataura pavhidhio kuti hachadobatsirwa neni saka inini thats the reason why I had to pull out ndakabata channel iye yandiri ndega nyoka ari muprison pasina story aitaura paya muchannel imai muripo here vanhu vamusati mapo because akuita sekuti iye ndiye akaita ega after nyoka apinda muprison hanzi no one was helping me ndaiita ndega saka izvi ndizvo vanhu vakuda kubudikira because chinhu ndakachisimbisa ndakapinda padanger ndikazvimirira ndega ndisina aindibatsira ndozvaitaura but ndakazongoona kuti anenge mastatements ekunyepa and then we discovered kuti munhu iye akatotenga motikari nemari dzaidonetwa dzanyoka redu aipapo ndopakazonyatsodirwadza zvangu vanhu asi hatombogona kudhriva mozoti hatombodhrive musouth africa andodhraivwa nemumwe munhu hatokwanisi kudhraivha musouth africa because haana kana license akatongotenga zvo zvokuti unenge watenga uchingoitira kuti uite sei ungosara uine chawakabata mari dzichipinda muakaundi make akaroya kweko kuzokushibisai kana nyange wafunga kuti munhu uda kudya hako kamari dzevanhu kokushibisa munhu kochimushibisire chii so inini ndakabva ndazongosiyana nazvo zvichigroup chavo ichocho ndikaona kuti munhu haana dhirura haana maishanda mese oraiti okay I see manje iye akuita kunge panika iye ndiye ega aishanda ega ari muchannel muyamena mudzingwa vaungoita kunga ndiye ega aishanda muchannel muyamena munhu yaneutsinyo atozvitengera motikari mukunge ende hatombogoni kana kudhriva and I was actually following him ndichitofunza kuti munhu mushini but ndakatanga kubhekana manje pandakanzwa kutanga kucriticiza even nemi wacho ndikatanga kusazinzwisa plus pakubatana nevamwe kacho haana nezuva ndakanzwa kuti hanzi pane meeting yamanga muri mese nanababa mudiona nani hanzi iye akazvibuditsa anongoda kungozvisegregata anoda kungoshanda ega anoda kungodini munhu wehaasi right and ndiye akatozoudza mwoyo because paakazosiya chinhu chacho vanhu vamboita macontributions avo wosiya apa waba mari and then the next thing vanhu havachadi kubvisa mari yacho andimokuna akasiya audza chinhu audza mwoyo yevanhu ndobva abuda ane utsinye you are very right, you know, it's very painful and some of us we paid pekutanga takabhadhara and as for me I did not pay much, I paid just 50 but ndaiona kuti mari dzaipinda and mukomana as they say akabva angu iyewo aihandla cash akabva atenga motikari but how do you feel uchitenga motikari mumwe munhu ari muprison honestly how do you feel kumandaka izvi zvinhu zvinorwadza izvi handidi kunyepirai zvinhu zvinorwadza izvi and worse of it right now kana achitaura kumagroups ake anenge achipa narrative yekuita kunga imimi muri vanhu vakashata kuvanhu vake ndozvimwe zvinhu zvakazondirwadza izvozvo ndakangoita pull out from magroups ake bcause ndaitofunga kuti munhu ari right mufunzo uchitozwa achitaura ka unenge uchitoti munhu ari right because when nyoka paakasungwa pepe paka iye achizoita take over tose takamutera tichitoti taona munhu ari right little did we know kuti hapana but vakaita utsinye paya vapedza kudara kudhamba zvinhu zvacho futi vakuramba kuti hachadi kuzvimiririra iye netimu racho vanoziva kuti mwari vakanzi vaiisa kupi mwari vanoziva havo asi akaita utsinye